Ravira yenyumoni. Ravira yenyumoni. Kuti Jehovah wakanaka. Kana muchiziva kuti Jehovah wakanaka. Na kereke ndinosimudza rumwe muchena tisi. Mweya muchena unobva kudenga ngaudzike ugare mukati matiri nguva yose. Nyangwe ungava muprofita ngaudzike nhasi mweya ugare mukati matiri. Ravira yakukere zvikurani. Zino ndinoti kuporesa. Ndinoti kuprofita. Kuti kana kuti urikuenda kuti zvinozi musazvishimisa pasina kunenge muri pano. Chero ukabva kunhamuka wabva gara kure kusvika mazuva akakwana kusununguka. Kana wabati basa rinoendeka basa zvakanaka basa iroro. Unoda pakasvika pakusvika chikokanekanya pakuti pakunokunekana. Hazviburi hazvo. Chimbowa chinombashona. Vakereke mazhinji akakona kuona simba rokukonzerana zvazvinofana kuita. Dai nawe ukanosanganisa zvinhu pakuna mapashina makuchavo. Kutipupura kuti mira zvakanaka ndizvo kuti kana chero kapinda munhu amuchako munhu amushamshana mira mazuva manomwe akwana ndizvo
Vura wakatotenga iwoye. Saka ushinji kuzviri. Inoti nemazoma shaka watu wapo. Ini ndo gani nokuna visi kuti mushira ngombe kana ngombe kwa yako. Ukuda kuti bata ngombe chinda mberi. Pakapari kwa kare batisi. Ngombe vese nita muchipinda mushira ngazvinhu kupinda mushira. Iye ndipate kamera kana. Asi kaoni sangane wese muzvinhu wangu. Kuti tomudini wakati sipana. Nomari. Pasine sofa imadza kuti mate gore mwe. Rofa gore sekera tisi. Kati tinokure mura wakati kwa kuti kusunungura atinungura. Kusunungura iwe. Kuti pachipatara kasoda. Koma inoti wakakomborerwa munhu unoimba naye ityai Jehovha imi vatende vake nokuti vanomutya havana chavanoshaya. Kana ungangotya Mwari mukati mevazima hapana chamunoshaya. Chero ukavata vavengi vako vanotora mushamba kwamune jambo remvura havasviko. Kuti aone kwavachida kuinda paya mozabaro yavo vanounganidzana. Voti ngatinde pamushamba neni. Pavanosvika pamushamba kureva kuti hapana zvavanoshava mushaya uyu. Unenge wakaisa zvozva pachifu chako akupa. Varuka kuti vachengetwa nemashoko avo. Varuka tsvaka upenyu hwavo nemashoko avo. Mazoro maviri vakomana, mazoro maviri vana mai avo. Ava mazoro apamusoro soro pakurarama kwedu panyika panapa. Vamwe vakumafiti vakumasirikisirete zvazve. Chikurai pana Mwari pana pamuchengeta pavatuma kuti paibhagera nemakatsamvirana nayo. Tedzera mashoko angu, mumaza mashoma muchaona zvinhu zvakanaka zvakuitika. Dzora rurimi rwako pakutaura zvakaipa. Musataura zvisina basa mukati menyika. Handisi? Dzora rurimi rwako pakutaura zvakaipa. Ukaona zvinhu zvisinei nezvisina hanya nemi pakurarama kwenyu muivhangeri muno handisi? Machechi akawanda zvechochechi dzauro dzakasiyana-siyana zvakadii zvakawanda handisi? Musave nenazvo kuti uite referensi kutaura masvika sabasa mukati menyika. Ziva zvako zvechechi yake yaunonamata. Ukaona zvinhu zvisinei newe zvinenge zvisina basa mumafoni enyu. Zimai. Zvinapa zvanzi kana kuwa referensi kana kuti zvinhu. Ita ino mafoni edawo. Ngangoita zvomuchechi medu wanfoni. Mafoni edu anotaura kana watora zvinhu zvaunenge waita panapa. Usazvisa kune vamwe vanhu nemamwe machechi vasinei navo. Unozviita kuti vagoni nazvo. Unooneka kuti zikasa kuti zvokwamba unozvida zvekuti unozvidawo. Saka unoonga kutsvagire munhu kuti chakuisira pasi. Handisi? Saka ngatichengedzei imba yaMwari chechi ngatichengetedzei zvayo. Vanokuti ndanokuziva zvavanoita. Zvakafanana nomurume unochengetedza imba yake. Zvakafanana mukadzi unochengetedza imba yake. Handisi? Chero mukahwezhara mukati meimba imomo panomira pachiro kuti zvikoro zvamuna ndichiko pamusha paya inonga zhara yoga panapa. Mwakamba mukadzanodaro. Chakafudza dzimba macheka. Zviya zvomuchechi zvomba nemi mumuzimu. Pa14 panoti ibva pane zvakaipa uite zvakanaka takarugare urutevere. Kucheredza mushando tione. Mashoko akanaka wandizvo. Izvanotobaya vakomana kuti vakomana. Asi vatinga kutenga mwana sema kama sina kubata murero kana kutamba. Chero bata mari zvakana pa 5000 US dollar mamusingagoni. Hapo zvino makupa chokira mwana. Ngona kubata pakanaka. Ngona yake kana mchiwenzi. Musadenga zvikuwa vanhu. Vanhu vakudembera vakomana varumba havana zikagoni. Imoti uya kunono kuti pakagoni. Ndazongotora nemusindikati. Ndipo wamwe achikwanza umurongo. Kudzienda kamera kana pachoko zimwe umurongo. Ungozviwa ranokudza kacho. Iro harina hari hawo. Ndizvo kubusa kunoka kakanga. Anomurombera bana. Ukaona zvakana kuzungeta hausi murongo.
Wazana. Zamani zote zipo mozi kumwa rumeni. Pai, ni mwezi. Sisi kumwa mozi kumwa kukuja kukuja. Sisi tuna pala pasi sisi jambo kukuja. Tukaona mungu katika jirani. Na mnaona hivi baba zioni. Yache kete mzee. Na mnaona hivi baba zioni. Yache mzee kama mzee. Namba inoti meso aJehovha anotarira vakarurama uye nzeve dzake dzinonzwa kuchema kwavo. Namba inoti meso aJehovha anotarira vakarurama. Jehovah atarisira kwa makarura vanodiruramira pashira dzangu makamira dzabasa ramunhu varinga kuti aiganga vatarisira. Ngoma inoti uye nzeve dzake dzinonzwa kuchema kwavo. Chihwai zvinochema vari varanda venyama. Chihwai zvinoda zioni renyu. Kutozai. Pane munhu wasuka pana pachiti handina kuti ndiko zvikutadzika ndikasikuchika. Namba inoti chiso chaJehovha chinovenga vanoita zvakaipa. Chiso chaJehovha chinovenga vanoita zvakadini? Zvakaipa. Saka ndasunganzwa muiti pana bhaziya ndinozoita zvakashita chaipa napani. Unoziva munhu akabatwa achimba unoti vanotiti hari munhu abatwa achimba apa zvokuti hapana munhu abatwa hadi zvino vanoti ndinodi yangu tinopa ndiyacheto yakaita seyakatirepare wazana chiso chaJehovha ngachikuchiukei. Dambudziko rakarema tite kuti mashure apo vamwe
amweni pamazora muri ndatinoona ndizo pamwari avanosangana nazvo handiti asi kuna mufamba pane vamwe vakagasa navo vakasangana nazvo manje ziva riri kuti madzishe madzibambo enyu chaizvo vachida kuti zhara rakapinda mumusha usakaita sei kuti mwana wangu saraiwe handiti uya pano mumusha manje zara mwana wangu zvamanje zhara ndakuma kusorobva pamusha panhenge apo tipo mabhaketi maviri chidii uziimira muviri musha muno handiti kuiswana mabhaketi matatu echibhande chachakasunga mhepo iye kuti musha mutorobehongo ndisatani nemhepo dzamadzidzi zvakanga zvakomubva nemadzidzi avo vanhu ivavo zvosvika zvomataupamunopamuno panitika asi pazuva rina simba chinoti jehovha ziso rinenge achasi kumazva makando kana mudzimba dzamambo singari nezhira isina kufanira nokuda kwamadzibaba kanga achikachishinga chikushingira ii nacho kuti muchabvata pamwe kuti ndinogadzirana navo kuti muchazwa mababa vangu vakashata vakagarira pasi achigarigara rakapata kuero hazvichagoni kuzvipere asi munhu wamurema kwakusini ndisingazi kuti manofa kuti mungene panongozi pane zvigayo pane mari yakawanda wanda neimwe nguva kuti ukati munhu wakanyakunofunga yakawanda wanda hauzivi kuti mari yakawanda nenzira iyi vasati varohwa vasikanaka toda munhu usine chunhu utate zvimwe zvekurira ii asi zvimwe zvinhu zvakawanda mwana wenyu achinda kuenda pazvinhu zvakavanda rotonzi dare romusha kugara pasi kuti zvamunenge zvimusha muchiita saka ndinofaza kuti ndinonatorana saka mwana wenyu varokuziva vasaenda munyika mumazuva ndinogaya muzoni hatisi akasimba wakomenya mai vopaimikusukazoyaano kuti chechi yako havachati vange vadivani wakakakakuzai izvozvo niyani kuti hamuchati muchechi gari pasi mukomana wako yemuchachi ndawa zvamabika panapa ndawa zvanonga panapa ndaone zvakarikai panapa zvokasa kumuchachi mazviwa ukasa muri vangu kana vangu yatange hama ndisi vasikana we urikero simkaitoona ndakuudza vana ndakuudza vana atimutunga vamokore vamwani vanobavana vakomana manje pavo gariro zviro zvimuri pavo toti kuti kana asina kucheta tikashinike zvakanaka wazviro kati vasinokwata murombo vakomana makanyimandirei munova makanyera netsika isina fana ane matapeta mushinokuyaisika husisika zvakadii ndi vakanara mumakanyara pasinokwata murombo tudashira dzakanaka kuti ivhangeri yamadzibambo edu matakira vakaita ifambe zvakanaka ndisi ndakuudzai nemakuda vaudza vanhu azvikuti vako vanozviita vanozviita ine ndakaudza anamashira kuti pamwana wangu hadizi kumakaviri kamwe kechipiri ndinasekura usiku zvikuwapata panabasa kana sina ipapaimutono zvinoita usina ambasora kureva kuti kumadzisekuru vakati shi neni miri yandinaiva kuti kuti shi neni hatisi saka mwana hakuna kwaanoenda kozivaaaose andinonenyikaaaaa vakumanisa pasana vanhu ukabata mwana womunhu uroori unozvara ukabata mwana munhu udini vafundisi matabhira mamuri mune shirikadzi dzenyu mune dzimwe mbana dziripo wadisi
ngokuhamba ukuthi unomila mkhathi nabantu abaphatha Quantos anos? Ah, tá, agora não vou. Jura, imagina uma tira, né? Jura uma diz. Saka maitine wapinda rwera tunofamba nawo paibhageri pana izvozvo munosangana timicherwa dzakandisi kuti musaita zvinhu zvakadaro mukereke nazvo zvinhu zvose vati zvine pachena zvisingaise zvazvinandisi asi zvisingabati hatungamiri mukereke mamunhu zvisingabati kana mwana vekereke vatunamatirwa pana parisi tingakumbira Mwari zvihingi sei pakurema kwedu panatitiwe asi kana pachine tsvina yakaita sei zvinogona mutoro unogona kunokunoka hatingamusumudzi Pano apa tuone chinhu chakanaka pamukosi kutarima. Pano apa tuone chinhu chakanaka pamukosi kutarima. Nokuda kwei zvekuda kwetsika dzakafanira pamusoro petafura yachakanaka. Saka zvigadzise matauriro emunhu. Tarirai ziso raJehovha rinotarira vanomutya. Ziso raJehovha rinotarisa vanomutya. Ivo vanorindira tsitsi dzake. Ziso raJehovha rinondira vanodini? Mazviona. Kana mukasangana matambudziko kamune muri koko, ndapota musati pamhosva. Ina kumba kwakashena. Pamusati ndinokudza zvakafanira paJehovha. Maoko enyu ngachenesa ngwa. Mushina hwose hwandinogona kubata pano ndakamira panapa. Hubude mukati matiri. Kana tokumbira zvinhu zviri pana Mwari izvo zvoenda dai. Kereke ina haifaniri kuita seRoma. Kana kuti ameno kana mukadzi kachibari ameno zvirimo zvatinowana zvichiitikadai chechi yamene nji kuti zvinoexpire mairi iye jona kuzino wacho maanogara nokuda kwei ine zvakanaka iwo ndimira zvakanaka hatiko tigara pachii Ivo vanorindira tsitsi dzake kurwira mweya yavo parufu nokuvararamisa panguva yenzara. Uye mweya yedu yakarindira Jehovha, ndiye mubatsiri wedu nenhoo yedu.
ivo vanorindira dzidzi dzake kurwira mweya yavo parufu. Ndiri kugwirai mweya yenyu parufu. Musafa musina kuchembera. Musafa musina kungodzogwa ndoyo kumusana. Nokuvararamisa panguva yenzara. Ndokupa simba rokuti pane zvikoshero zvose zvinouya. Womusadza munari mukati medzimba dzenyu. Womoraisi munari mukati medzimba dzenyu. Yava Christmas evhiti handiti. Asi ndinoda kuti upenyu hwenyu hunge hune zvakanaka. Mweya yedu yakarindira Jehovha. Mweya yedu yakarindira Jehovha. Ndiye mubatsiri wedu nenhoo yedu. Ndosaka ndauya pamuri panapa. Jehovha ndiye nhoo yedu chose panapa. Nokuti mwoyo yedu ichafara kwazvo maari. Kana mawa wirangu. Mawa mashoko angu. Mweya yedu ikasunga ikafara zvakanaka. Zvatakavimba nezita rake dzvene. Zvatiimba naSamueri ndosara makazivanisei. Chero katika mweya wasvika wakamira pa dzimoro zvo rotowa kuti naSamueri ona umhepo yasvika panapa. Dzimoro zvo rotowa basi. Izita rakanaka kai. Tsitsi dzenyu Jehovha ngadzive nesu. Jehovha sezvatakakurindirai. Vake madaro zvakanaka pazvakanaka. Sina mapere echishu zvikusiyana siyana ndizvo. Reference yevhesi yanga zvakanaka. Ndokuti makagona kubatika samazuva. Nhaka inenge madzibaba ane asosiyete zvakanaka makokorera makwakwakwiri. Hapana chimwe chinhu chandakazofungisisa macho. Sokuti dai vatinopa mabasa madzibaba afa vanhu ava. Dai varume minga ndipogadzira rehaiti yekuti kuya zvakanaka. Baba vafa nhasi. Mwana wayo wangu wangu basa. Zvinopa zvacho topa zvinhu zvakuru. Kunoende kuti kana zvinhu zvakazvioneka. Handikutuka yasoti kana vakagara mabasa madzibaba enyu. Ita zvemadzibaba nakakazikashuki. Chepana baba madzibaba angu angazikashuki madzibaba angu. Anameta problem nemuriyo mazuva akaipa upenyu hwayo. Anameta problem kana nemuriyo pachigwere pamazuva amadzibaba angu. Kana vana vanamurikwa vari munasaba. Havana problem kana madzibaba angu. Asi ndikazviona zvinhu zvaakuita zvisingachahwisi majana. Vakuru vakati nenhaka yose zvakafanira. Nomushoro wavo wakaenda kuti havanofanira kuti. Ndinotosvika dambudziko nemborapa. So I will reverse some of my issues and know that I'm different. Kana wakwanisa mabasa ramwari. Ndogona kuti chero vakira rakanaka kudarika mwana waipa kuti pamubhadhara kuti achida kuziva. Kuti tingotirika mabasa. Ndiri wazvo wayo.